Iye zvinezvi inini ndini kamukadzi mukuru ndini vahosi inini. Asi Nyevera hachatombondiona kana padiki zvapo. Ndakutoita fanika ndinonhuhwa ndinokunhuhwa ndove chaiyo inini. Apa kupedza nguva nezvivakadzi zvake izvozvo zvisina nekumaturo zvekwese. Anouya kumba uku apera basa zvake. Wona usikuti ranyanya kurara. Nengonono kungaita tsemura imba. Zvegeresa we. Ndatokuona kubva uko ukazana kafunga kuti nyanya yehombeni. Zvidiki zviri mumaoko mangu zvitete. Izvo ndo zvandinogadzirisa manje ndonzani kweni. Ndoda kutoti atoita ofa asatombona tumwe wakadzi twake tokunoshurudzwa. Kuita ofa. Taura chokwadi pamberi paMwari. Ndotokuudza. Ndoda kumutwasanura kunge dustbomb. Ahunzeka. Inini kana zvichireva kuti nembudzi nemadhongi ndingatengese. Chokwadi ndinotengesa sawiri. Nokuti inini chandiri kuda murume wangu pandira. Kuti zvese zvaari kundiitirei. Zvisina nekumaturo. Gadzirisa. Aiwa zvangu. Achisana kubatani papa. Kuteererwa nezvivanhu zvisina nebasa rese vana vadiki. Vanodei? Unofunga kuti nini kamugadzirisira imba yake manje ndakumugadzirisa. Zvichikaranga zvinomberi bumba. Batani papa takukakata chaiko. Iwe zvaunoita manje unosvikomisa muchikafu chake chanorya. Ari umwe. Zvezvatonaka. Ndotatopedza. Najesu. Zvinotoita. Najesu zvinoita. Inini saka inini sawira chaga. Hayo. Ndira. Inisa Nyevera, reka ndikunyevere. Varume barika mavanga edo. Ndiwe muroi, ndiwe wapedza ama. Ndiwe muroi hakuna mumwe, ndiwe wapedza ama. Ndiwe. Pamba utonjenzwa here? Nai maiguru. Ndizvo zvinoitwa here? Tofarire paripi? Mambo ndimhoresawo. Mambo timakwera sei? Makwera pano imi. Munobva kwamunobva zvimoto wemutango tonditi tofarire puripi pano ina handisi munhu. Iwe handikufara zvemunhu ndiri kufara. Maiguruka ina ndizvekutaura. Neni wandiri. Iwe muroi hakuna mumwe. Iwe wapedza ama. Unotandiwa. Haya. Muroi. Ndikutabve muroi hakuna mumwe. Ndiwe wapedza ama. Vanozviwa. Basa rekuzinya vana vangu pano. Tokuudzira mukuimba ikoko. Ndiwe muroi ama. Zviwa. Ndiwe muroi hakuna mumwe. Ndiwe wapedza hama. Ndiwe muroi. Ndiwe tozviwa. Mai vatofa vakafa pano. Ndiwe nokuti wakanga azvara mwana mukomana. Tofarire puri pano. Ini vanga vana nokupedza zviya. Zvakadaro. Ndiwe muroi hakuna mumwe. Ndiwe wapedza hama. Wati ndakunzwa iwe? Wati chi? Ndati ndimi muroi maiguru. Inini manje? Ndimi muroi maiguru. Unoziva kuti uda kundijairira? Kujairwa kwei? Uda kundijairira kuti madi pandareshande papi. Iwe aiwa maiguru. Iwe kana inda wakajaidzwa iwe. Iwe wakajaidzwa iwe. Wakajaidzwa ndisi. Wakajaidzwa.